Trust his ways. NACHAMISA vuya muzara nhasi on Sabbath day vachishare a Bible verse. Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa mutungamiri wemene opposition NACHAMISA vano withdraw mastatements akatogwa aiwa naBoom Shogeza ekuti aiwa vane chekuita pamusoro kana vane madiscussions avakaita for the upcoming protest ekuita musi 31 March. Saka ndapinda mashuka mudanyorwa panapa ndopai panoti subscribe like on the bell icon. Tipinda paendewo yake anodanyora achiti trust his ways. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways. My ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Isaiah 55:8-9. His ways are higher. Trust his thoughts. Believe his ways. He is the way. Sabbath blessings, beloved family. God is in it forever and always. NACHAMISA ndomasvikana yachisha muzara nhasi achiti aiwa the ways of the Lord akasiyana nemaways evanhu. Panguva ino toona kuti ari NACHAMISA achirely to the Bible aiwa say the foundation aiwa pakubuilda nyika yeZimbabwe. Toona kuti aiwa ani achisimisa vanhu achiti aiwa the new great Zimbabwe is coming. Shanduko iri kuitika munyika yeZimbabwe no matter what. Panapa achiuya nehashtag anobudanyira achiti God is in it. Zviri kustrengthena vanhu oda kuti aiwa kubva kumashure uko especially pakapera ma2023 elections vanhu vanga vasangana hope nari NACHAMISA achiti uyu mukomana uyu ngaasati westera nguva yedu nokuti each and every time anenge achingotaura nezvemabible verses ake. But now people they are now seeing what is in NACHAMISA. Vanhu vanyatso kuona kuti aiwa panapa muchiona aiwa vanhu vakaita sana Morgan Tsvangirai vachisiya powers maoko evanhu vakaita NACHAMISA vanenge vachitoziva something chinenge chiri into them chatinge tisingazivi isusu. Mbudze mafungiro enyu notikudipa pamusoro pechitiko ichi pabvina comment section medu mutudze mafungiro enyu. Subscribe or like on the bell icon.